Right. Bakasi. Yes, mama. You tell Krango wakaimira si. Krango ndakaimira pakuti watichizoza question yakuti but kana kuti Krango wakaitanga kuimwa sei munhu wa business mino kukufunga sekutenga umwe kana ke$5 ungotanga kumwa Krango wakazvitanga sei chokwadi chinoitika manje musingazivi vanhu vaya munoti mabusiness senge zvinofunzo zvandandi vakawanda vacho vanonwa they usually drink with stuff anonwa doro ravo ravano especially sisi takasenza mudepartment yedoro panguva kuti ndikaona masesi ndononge zvisina dhake ndikaona clear beer ndononge rinoda ndikondororesa nevanhu vakawanda saka kubvira kudhara ndaingonakirwa nekunwa chateo kunyange mafiriji akazara makudhumu akazara zvoti kapaindi kakarike kuzotika kuti muchaunga mame ndakupinda muchaunga ka pandaigona kutonwa straight nechateo bandine paindi remufiriji muchira rekuti ndanga ndakungoenda muchaunga ndangotora paindi ndofamba nita sei but mukati ndakadhaburwa chateo and it was not zvekuti kushayika kwemari kana kuti saka ndopo wakafundira kagame ikako vandamixa futi because ndaitambira kumatapika ndakazomikisa manje nevanonzi maelders acho because mune chinenge chisection chemasoja kune maelders mabrigadier mwaye kunenge tozoiti kana kuti ukasvika pavanenge vachinwa nontoziva kuti mudhara for example mudhara gava ndo vatenga street because unenge uchimwana matenderedzi wetenderedzi vanenge vachitwa kapu kasvikayo mudhara gava vamva vati tinoti bika asingazivi anomboza kuti bika zvikuvewa kunzi chii apa zvine zvichinzi zvikuve kunzi bika tailota kozivo ndowatotrustwa ndowaenda unotonga watumwa namudhara ndoenda unotenga ndonotoziva kuti nhingi iyo vangu ndikasvika mudhara vangoti bika zva kuti ndatokama ndakutambira bhogo saka ndakakumikisa vanguta navanhu ivavo of course mastandards andiunyeba anga akuchinja pakuti ndanga ndiinzwa ndandisadonwa chateo turuti vangu vakuti driver mama mabrand aite panoda macane spirit dzimarata webreakers apa mari iri kufamba bho but test yedoro audiwa nabosi manje yanga yaitochinja plus neunhu tinozototika ndaitoona kuti like this time so suppose ndinofana kunge ndiri muoffice ndato magosto ndakutoona machi mabreakers enge zvaizonakidza chipa breakers inoita mari 750 mils madhezi aya yaita almost about pakone promotion yaita tongoti $299 almost $3 chese chibhodhoro chese saka maimo kana zvingani pazvi kana ndiri ndikuhostani because ndaida kufanira kusipakawo chi maelders kaya but mutemo wanga wekatakini chichichi vanhu vanenge vaitorespectwa zvoti ini ndikasvika ipapo ndikapaswa kapu bho ndaikonozofarisa ndotuma chi munhu tenda kubva unopuwa street obvara uya handizviite ndindatenga ka ndofanira kupa elder wandipinza pekutanga kuti elder chi sini renyu elder ndovatesarudza mumwe achauya iwo ukatoya mufesi wangu kuti utonga ndofanira kutaka kusoftera kuti elder kukumbirira kumaelder mufesi areas yangu haibho last week tatinaye chichichichi haanonwawo apa anga ari macane spirits macane spirits wabva wazotiza maelders kumaelders kuya mari yachatamba maelders manje vanhu vanogara mari dzavo vandakanenge vanenge vanotaka kupfirwawo nevapana chi vavo vanhu vanografta chichichi nokuti elder mona zvanogona kupuwa nemufanira wavo kana 20 oita state ndo zvinovapa power rekuzokena bhavha itoseka vapana vanenge vachihwanya nemakasero nechinechi asi mutemo weelder wabvumudzo wemadrink isina direction elder kana kuti iwewe because elder ukamwa drink vanoti kutambisa direction sakokora ubvumirwe kubata saka uchimwa coke timetable dzedu dze4 kutibatana nevanhu vaya kumagraph titarowa matakini handiti eodhani vanenge vaine mari vakazotenga straight iwo ukada kuzouya iwo uchida kunwa iwo iwanga uchitambisa mari uchitenga direction zviti pasina doro
watungamidza dilution saka that means 3 maround anofanira kumbojamba ekapu sura kuti uzive kuti mara haitambiswe. Saka watomboita makore usikanwe kokuke. Ndaitonira mubrand plus aiwanda obvamwa. Elders warati wakazatiza sema-elders kuti uzouya akapamburwa Karangu. maya handapamburwa as such. Chakaitika manje ma-elders vanhu vasingachinji stera yavo. Vanotanga kumwa kumafofo vadya vageza chichichichichichi mari vanenge vainadzo haingotengwa vangosangana vobva vachibhodhorayo chinototengwa zvakarongwa. Saka vakakona saka ma-elders akarongeka. akarongeka. Saka ma-elders vakakona kuma-10 manje chi vakatorohwa negasi ka yatoo question mark hauchatokwana mbichana pamusangano wakutomakisa. Zoti ukada kuzosvika kuma-elders chi hauchatambirwa manje wakutotanga nekunzi chi hawega state inenge iripo hautongaoneka kuti handifunzi kuti apa ndopadzoka ka2 ka3 because ingangokorektwa kana anozo kana wakadhaka kupfuramwa panoti utambidzwe kapu ka wakutoita sei wakutojambira pama-elders vari kugeza. Saka inozongonzi hachi vakatokurespect unongochinja post unonogara panapa neapa vanenge vaina rudo ravo iwo kada kuuyonzisa dhora tini wamwa udhaya. saka panyaya yekuzoti manje ndine dhora ndada kudherwa nema-elders apa inini ndakatombonga kachasi ndine mari kozuko kaya ndikabikwa kwamukuisero waona manje. Saka vadazonzwa kuti pane kadoro karingotengeswa upabawo uri kunzwa kanotoshoresa. Saka kuti taitokadzingira makastoma panze kuti chi wese anenge ati kanonzi kaclax apinde chi vanike nimuzive bhawa ndinda kuti auta panze payapaya chiona manje nazotakaonakirwa nako manje. Vanotengesa mavhenda ava ndakavabvumidza kupota vachinochera mvura vachipinda vachiisa mumagoshto. Saka ndakumwa free beer zvinhu zvako zvazvaita. ndajoinawo round remayanga asi ndini ndabosi paround remayanga saka ndowaelder manje. ndindaelder manje kusekti yekrango waona yeti mastandards akutofa business zvese mubhizinesi neni wacho hapana dhiri chadhirika because unenge wakatotsva chaizvo chaizvo zvokuti hapa toiti zvinotomakisa ukatopfuka tovacho zvidoronga nenedhiri tongonzi handei munodoronga naye inobva yangonzi maya tozoita mangwana kubvira paipai chamwana ndakutopota ndichitamba nemavhenda ndikupuwa kuti maclax mahara anomakisa dzimara ndakutokweretawo takachimbokwetaka ukakwereta zve$4 zobhadhara 5 usarwa nechikwereti chake chichichichi dzimara pandakabva manje kumatapi koko ndikusangana nemufesi wangu anotengesa udhobho hendi taimbosangana api chii kumabrandi chaicho vaya ndikusvika hendi pavo pari kutengeswa ka z chaiko chaiko apa iye ndokaari kurova apa iye ndanga ari musame level inenge rangu aibatawo dabs ngeinika vataka ndiko chaiko dabs chii manje mari vatangosimbisana takatanga tichitoita zvekutoseka kuti urikuona kazedaka vanhu vanofungidza kuti hatinwa mabrandi ngatinwe matsaga yatoka gurupu futi ka chiona manje mashatira akaita ma-elders aitanga kumwa 4 susi titanga kumwa kuma6 am 6 apa chiona ka henditi ari kutsvaga dabs ka because anenge achitengesa chidhobho saka zvanga zvisingaomi mvura ipapo yapo z after z ndikaona kuti mari twangu ndakutotyawo kuita sei but ndo aitsvaga gauro asi aizorara makastoma otanga mutsvaga yakabhonona ndi problem yainayo yanga inayo ndeyekudai so ndeyekuti anga aiti 1 pakurara kwake kwaigara kuchimunetsi padheni pavo itime dzaenda chi uko saka vhiring on account of weather kuti kwatonhoresa nguwanza zimabhaji chete paari akadhakwa aibva angorara kukanaya akaenda pakona chete kudhakwa neconnection inenge ichigundurira zvaazvota sei chazobatana munobva atorara saka wakachovha makore mangani uchinyesofamba nako kana
mukomanda kuenga sandakasiye papa nanda kutochika tichapinda muna August abana 4 ya uchikaruwe daily 4 years saka iwo daily wati wakazokasiya wakakasiya sei kuti ndikasiye masira kuti ndikasiye masire mudanyasanzwa chezvezvo ari bozva ndekuti chekutanga ndakatenda 10 day seminar yekuti tiregeze doro nemadrugs so and so and so ndikupi kwaiti coach tuzi kwakauya bishop ema7 sanga nesemina yake yakainvita madoctors akawanda kwairapwa munhu zvirwere zvese for free so apapa ino section yairapwa vanhu ma-addictions saka ina asingazivi kuti slowly hazviri kuti ukapedza mushongo wavo paedza doro fodya madrugs pane zvimishonga zvacho nekufamba kwenguva pane chiwanjo chatosema chete kuti zvine kakuafekte zvinoita chi mind yako kabisira kuti slowly ukangoti kana waregedza chinhu 1 unenge wakuona kunge zviri bo ndewechirungu here mushonga ndewechivanu zvima-detoxication ndezvima-herbs sandowechivanu of course African asi waibudiswa nevechechi aiwa unoniswa neveutano i-detoxication saka ngatori concussion ndakarwa maconcussion akawanda inonzi col yayo nechako marasha acho ukaisa mvura akarara overnight ukanwa unofuma usina kamuka kuda doro kuti pana mwana utonzi wangoda doro just because rakunhwira mbeni mavo so achimuka anongononge is best kuita sei kusimudzira haveni kuflasha kwanda handizviketi vanhu vangononge zvakatanga ngoda kuti senzi because ndofunga kana zvikangonzi ukangomwa concussion yacho ukangonzi venga kana munhu akati ukangotara mistake yekuvenga mhino yake unogononge kana wavenga zvinhu tiri pahwawa ipapo iwo hamenoti wakamiswa neizvo zvanditi apa inini kumiswa kwandaka zvakaite patakabva ikoko ndakadzoka ndakatoamplifyiwa baba nditori pamberi ndiri well amplified nditoda ndichitoti ndichiburuka pana Beatrice ababa ndakatotsindira combi driver mari rift yakatapiwa 200 vandangosvika vandatenga chi form dzanga yepacific vandagara pawedzera vandatanga kuiblowa yese bari kwandakadionopowa fonzo 1 dzanga zvakaramba tokosora kuti ungatoda kutokurara umwe wangu tichabhi uona manzotaidzidzwa kuti tofanira kubatsirana handizvo afonzo paakati handichada ndakatotya kana kumudzokorudza kechitu tichabhi like haputewo fonzo vakati handichabata zvese wangu tichabhiwo mufana wavo pandakangonzi ndanonotora bhachi kudheni ndangotiponza asara achinwa ndikandasarira rikandiita sei ndigibhelewo tagibhela saka kuna vanhu vane graft kwacho ikoko unenge uchiterwa kunzi chimonitwa kungonzi padheni kana kamwana kauti maybe kamwana ikao ndoona tokatengera madrinks vakadhakwa toti uri kufana neshamwari kwakatori kamusipaiti nhasi vakadhakwa makozi wazongopinda pafoni kunzi hallo ko makumwa futi maiwestere time dzedu chigaya tiri kuitai kuti musana saka kubvira ipapo bva nangoti ndota sei ndovengekwa akada kuvenga krangu vandavenga krangu vana kutanga kungoona first ndakatondivenga krangu futi shamwari yangu yandainwa nayo ndakamuka ikadhakwa kupfuura inini zvakurwadzi ndakamuti ndiperekedzawo market ndatora mari so bva nditi mira vandazo chinjanoti mira chacho zoti chii akatomirira umwe munhu kuti auya kumbire 5 rand atenge chii Clarks. Samna nditozotonotora mari yakawanda nenyaya yemupete. Pandakaenda notora mari yakumarket ndichidzoka manje. Ndona kutanga kuda kundifarira. Ati akachadhakwa chii? Ikudhizuka musoro ndoni zvakutondibowa.
kuti nditenge clerks yaya vanozoti vanhu kwanisa munyimo kana kuti nhasi damwa drink nedog ndone drink nedog Zvikunaka. ndone zvikutoendeka mangwana acho monazi nditombuka nditobvisa netimu vamwe danidzorera timu ende mwana wayo yacho yakatraya zvava zvasangana futi nepanhirikini nepawhatsapp kuti madman is coming. Ngatimemira yakadaro. Kuti ndichifanira kusuka dumbu. Eka. Ndizomwa. Sikirafu. Yandi. Vamwana vacho sema sikirafu. Euda wedu wekukrangu. Vakanzwa zvakapinda mudzimai. Kune maeuda erokrangu. Kune maeuda. Anenge akonga anoitwa vane behavior yantonge yekuma-hot staff ere maeuda wangu uchimbotaura ndopacho paunozoona manje ndopaunoona manje kuti mastandards angatofa anotaura kuti maeuda acho unhu hwavo vakarongeka eronge vekuzvikodoro maiwe ndori muzvazvoutamanaka I don't know kuti ndandabatwa netera particularly I don't know ndandapindwa kana iri poverty inofanira kuti dzota ndiriregedzi because euda vacho vanomuka kuteni kwavo kumapast 5 tongotangana euda chaivo vacho Wachibaba. Euda chikrangu. Sanomukira kuteni kwake mona zandizi. Akasvika padheni paya akabveza kunga kuchengeta huku leni. Ivoluntary yakazvipinza kuti agara ari padhori bhawa. You get the sense yekuti inini ndoenda kuJobs Net Club. Ndoda basa rekuchaira munhu. Kana ndi munhu anokara doro automatically ndichagara ndakadhakwa. Nyaya yongotsvaira je. Karaudzwa mangoma unongozonda kupinda mahara. Woziva munyowani paunouya iwoka ndinichakuratidza kuti taziri usapinde umo mune chinompinda umo yatofavor bochabva toilet uchanditengera chii kuti saka wakasvika manje monazi ma55 elder vanenge vasvika monazi pana mwana unenge wadanda graft mabojenso saka mwana ubva asvika ubva atenga ubva azadza akadorera iwo uvati kakakaka ubva asisa mahafu apa anonoka ubva ati kuna elder chii oimudhara saka elder manje havamwe fast ka vanonwa slow apa vangosirwa riri mahafu havangomwa sipi iyo uri kubva kudheni kwako monazi unatoti wasenge zvati kana kuti uri paoff euda vari kutambidza chikapu vakukutanga ndo vatenga apa gaya yakati nezero usiku vakavasiya vaine semdora vasina kutenga zvoti uri munyowani futi musection iyo ino unogara uchitya euda unogara uchivakwata kokuvhita uko maivhita unokuvhita sei half 5 handina euda bona manje saka euda paunosvika vakakupa vakutambidza kapu iyo yengeri mhafu yavasina kutenga vasirwa ivo vanozviona vakutongosvika vainavo nderavo vakutosvika vakutosvika iyo manje une kamari kako uchiri munyowanika kana vavhetire nekrango hauende kunwa doro nemari hauende kunwa nemari asi kana uchiri munyowa ndopano kuti ukangosvika pana vanhu unobva ungobudisa wobva kuti ngatipimwe saka paunosvika unotenga paya uchinesa pana elder manje petinoti elder manje don't think kuti elder vacharespekta chi doro rako nyowani rauya naro vachatokuitira kunge risina basa kune mamwe mavisitors achauya kupfuura chi zoti rako yoka unogona kurisiya kubatwa nenguva kutoenda uchisiyana kwasati ravhurwa vatambidzwa iri slow yekuti kuti euda mhanyanye hazviite wasvika vachimwa ravo vandokudza kuti ungano yacho ndimhanyisa wasvika chimwa doro rangu matori munetia euda asi unongova madoro ravo kazviziva kunyepe aiwa wakabatwa waisira kafuruka waisira furuka apa utovalaina yakaonerako iyoru chona chisiki chacho kamukoma iyoru gaya kuti ungwara kuwadza kuti euda ona this time ya half 5 ya half 7 taunonobata 8 o'clock nditore mari yangu tonasi waita mistake euda vakutokudrega kuti 8 o'clock zitore kwane usati wavhura chi kamwa ende mistake mwe yata ndekuti waudza euda kuti unotsvaga chi kauro zoti unoratidza kuti wada kuenda ka ndipo unozonzi iwe uri kumhanya indava
Ubezonzi ngumfana nenga uyo wasina udabs nevanzi iwe manya ubikire uyu ari kumhanya dokwenda kubasa basa ndizvo mafana wangu wakuenda wanombozoti wadribble na Elda ndo arsana wakawanda wamwe wakasipi kedora rasikatengwa wasi wamwe wakasipi waenda watobhengwa na Elda kunzichi wega nedzungu wako wataura mukangona ndapfura neapa pandakatakura kuti magrosimbichi zvaita ball fanzo zondigera kaka straight unongoziya but straight mfana wangu inozokuremera toda keduka yake saka yo unenge wachidedera makuseni bhozi ndambonga wandendishiva yo ndarandi nekengani pakutambira kapo Elda bva wagetsa zvanzi kudedera kai imwa mvura yakawanda chai ndakaenda kugwashi kezo zoti ikengani handakudya but munhu ari kuti ndine mari ndingoja kubva takata sei yakawanda bhozi ndikada you were dehydrated but zvichikonzwa nenzara Elda vanambondiudza lainde kuti kana wagena energy ubva watenga doro havana mboti mfana wamikapu yetii kana kuti shuga nehanzi wavhati havanga vakusenzesera experience yeudaka vakatombozviita vanongoziva kuti kamwa vhati ball saka ndiri kuona manje maitikiro ezvine zvakuita manje saka kakungokolonizwa ikako its not about drinking ground panenge kukolonizwa kacho ikako chete ndokandoti munhu arambakurekera maelders emugurupu iroro hapana chimwe kuri kunzi ndongwa nemunhu wesaizi yangu kuti mudiki kwandiri hambo anogara achiona moto saka iwo wakati waune munhu mudiki wauri ndionongoelda ndiri Elda because ndematrix ogo wakadzidza pane maelders saka une matrix amagaiva kai ndotoziva kuti saka iwo panyaya kuti wakaregedza ndini ndo pana ndirimboti rambe ukuti wakaregedza zvishuwo here kana kuti sezvo madhava akaoringoziva kuti uri kumwa wakanaka right pana madhaba da kuti ndibva ndakubatsira futi kozivana vhidhiyo yakakai tiri kudziva nezvayo its very important mostly vamwe vakabhajara kuona dzinonyatsira vamwe kuona dziri fani apa this is true because kuna vamwe vari kuita basa rekuita madhuzi masita rekumwa makarangu achingota kuti madhiri ari kungotaura achiri kumakisa mazuvano aiwayo zvezve munhu wangokwanisa kumisa Elda ndofunga Elda patotaura kuti tomb of the unknown chigroup but chekuti ukakwanisa kungochimisa mafirst days dzinonetsa because Elda anozokurera imwe stiri kana ukadaratidza Elda kuti wabuka handiti ozoti Elda vanokuita sei but saite miseke kuti wabuka wabva watenga koti rako ubva wagara siders navo vanokuratidza manje vanogwamura koti rako ubva varisa apa pasaidi pavo votanga kuti dhanda asi yavo clarks yavaburitsira mari vakatarisa iyoyo ndo yavanotanga kubhukira iyo pawedding yamakaita mavhauza makachinjana yekuti chedu chako ndechangu wambomwa chini ukumwa karango yangu ndikumwawo chini utori muchado saka unenge kutogara uchodya ungachaita sei saka pawedding vows saka pa its like unenge watojoina gang kapo kubuda kwacho kwakutonetsa inza manje kumberi kwacho ka koti rako rikapera iwo ndazoona kuti apa kapo ndapinwa hapana kuti ndiendera mberi ndichitenga kuti kotira ndichaniwa kuti na Elda saka iwo nyaya yako sakapuyoka aiwa chimi handikuziviso pamahoni wakahwina kabozi vari kuzoti une kwauri kwawakaenda kwawakatizawakahwina because akazoona kuti chieuda ndopa neproblemopfuura nyudza kuti azikuona manje aditi madhachi adzokera unobva aonekwa kana 2 weeks arimbodya kake achabva angonzowesa matsangora makatirasi hambi haisi nyaya yemari inyaya yekuti kana wamugidhi maeuda chero uine kengani unotora moto euda wafara ozikasamwa unonzi kwaunozengwa kuda kuonza ndongochiramba ende kengani yacho aziva kuti zvitoda kuti nyazokubudzira pachina zvitoda gava kana zvoti even uine kengani uinayo mari ivo vaine mari vaitozoti une kengani
vanoprefer kutenga kana former clubs just kuti mangwana mangwana uzoudza umwe muvhizita achauya kuti takatengerwa nani naEuda saka ndokuhodha kwaEuda ikoko kuti munhu wese anoziva kuti kana takaomerwa wozi ukasvika zvesvika uchiri munyoro wakambosvika uchiri munyoro block unotsvaga masenzi ukata 2 days 3 days wakaomerwa anoziva kuomerwa kwemunhu vanoti matakadhibha tega ndikangomerwa nhasi uchiziva kuti anotora mari kuvhire bhawa nanangotanga ndabata kapu yaEuda ndabata kapu yaEuda ndindega Euda vana mushonga ndakutotanga munoziva Euda vanhu vari kubhawa kunditsungura ka $50 kangu but mune power here akati hamira ndiende ndega ndikudzoka ndega kuma2 saka kana ndikanoiwana 50 kana ndiwana $10 ndofanira kudzoka nditiradza Euda kuti Euda zvandafambira zvezvo handifaniri kudzoka ndisina ndikakukadzoka usina ndokuonona vanhu vanongwara naEuda ipapo uzi Euda vanokurasa mwana saka Euda is a thug kakunyaya yeZD zvakanyanya Euda akatosvika palevhel kuti anokwatisa chinhu vanohodhesa neadhiresi nevanotenga vacho uzi Euda chinhu munhu ane power rekunzi vanotengesa anokwanisa kurova chief buyer kuti kana tiri pasection yedu izvozvo tina Euda ndoEuda yedu ndikusipaka kozongotsika umwe munhu ari kuside kune imwe section by mistake ndikaravhazwa inini Euda vakasumuka vakajamuka upagadzo hapana anombokurwa physically unoshaudwa kubvira nedheni yese nevari kutengesa nevamwe vari kwese uko wakondemwa naEuda wakondemwa nemunhu iwewe inox achiri kuakanaka akadzokera unogona kudhonza mamwe manzi mairi here kana matatu usina kupinda munhu ino panyaya yaminox very loud munzeve dzino ndozvo zvatoda kunzwa izvo one nox handina kunzwa kuti achaona izvo rindoziva mazuva ano handizoziva hangu exactly date kuti ndirini but madhezi akanenge ari kuti mutamborini yangu yaizoti ari kuya madhezi akati zvangotienderana nekuziva kuti asara nenenge wiki roti ada kuuya kazangondoa nemadhezi angu kumira doro pandatipwa nomwe mufesi wangu anonzi Alfonso watakaregera naye akati shamwari une laki kuita breakthrough yakadaro kutombowana period yekuti hauchakwanisa kumwa krangu wakumwa super wakumwa makozi wakumwa zvimwe zvakanaka uchitoona munhu anokutengera urubeke Alfonso kana wangwara yo antonga kugara dora kuzakrangu use this moment netimadhesi kwaunge uri twaregedza ndichairegedza ubva waramba wakasimba wakadaro tawachataura pana ndawakukanda mabhora manje wakutanoisa ubva waramba wakasimba wakadaro to an extent yekuti chi and start the negative side yechi yes yekushata kwazvo ndinakirwa neevery improvement every inch iwe handitapaona tati kulanjiwa kuchiita chinhu imwe improvement yekuti ndofanira kutonakirwa nayo saka iwewe nditoti EuDA kudepartment yangu ke kudepartment yandakajoina iyi ndochibaba chacho chinotokwanisa handisi chibaba ndiri mudhara eka ndo EuDA yacho EuDA homa EuDA Bangesha mudhara mukoma maEuDAs ekutanga aya vangopfuura pavari vangotana ngezha vanotoziva kuti mufana apinda kwa igudhu mufana wedha umwe watinonga vamwe vanototi mufana wangu ahamba kuti nditengero amwe vanoti mufana yombotesa kedu kahoti vakutoziva kuti mangezha maEuDA zvamufana zvamakaita mabulama mutori mangezha muri mudhara muri bhosi muri EuDA futi saka ndeimwe kuti kuya kwamakaita vanyatsosimbisa zvese kuti chii chekuti supa iripo idhora iri
ndonwa responsibly zviri smart zvisina kutukana nemunhu handishorwe kumba hapana hama inokushora testimony yako muna December why hapo zisitrue tauteni kuti class aiwa maya wasati zvotu zvoti 100 zvoti unonopinda ndingato nenyowani maya ndotika pamwe super yacho futi ukuona manje wezvikutoenda sometimes unofana kupenya zvinonge zvizvakazii suppose chinhu chinotyisa zvoda kudza chokwadi chinhu chekuti handifana kukwanisa kutaura kuti handife ndakabata kusvika ndafa doro irori risiri brand kunze anzindanyeba kuti handife ndakamwa masiza sezvoti unongwanyipira mwari ubhozi hwangu tandara unokwanisa kuita sei unwa hauna pressure manje hot stuff asi pane kanyaka wapinzewo kati elder vakagona kubatwa vakagona kumiswa vamwe savachano zvafanana chimwe chakacontributa futi chigaya kuti munhu wadaini mwana waye handiti ndichabhii before tanyatsogaya mabreak ekuti tange takakutomwa ini natichabhii fonza ingong'o pano napo but takatobuka elder because mamwe madhira elder futi even masekozi acho ka nyaya dzavo dzakatofa plus makapotswa nematemo kakawanda nyaya dzavo dzakafa because ino ungandibvunze Jake Mutandarika wa 1964 ende unitaura zvinhu zviri kuti unotondibhonyera hausumboisa nyaya brain dzangu paFM chingori chicd chikapera chodzokorodzi elder vane madhira ndimaida munotengesera chipas mahonzi rangana ona manje manje ndenginochi avazotaurawo manje kuti one vamwe vanhu bataka seni unyanya kumakira elder kuti mumwe wangu ona mufeso wangu wekuti ndiye mumwe wavanhu wekuti ndaitarisira kuti pavakaziva kuti achamwa kuti pavakati handichamwa aifanira iseda kunyarara anditi hayo uri kuita iri bho pandotona mazuva mavo kuti vanenge vachiti hauzi bho kusvika vakangwari hakuti waregedza ndikakuudza ndakawedzera zvimwe zvinoshamisa unodikitira chimbomira ipapo unyatsotaurira futi ini ndombosvika pane vachimwa gasi ravamwe ndogara njimbopfuura neipapo pane vachimwa krangu infact ndaisvika pamaimwa muchimwa handowaindoona kakawanda muchimwa waizika ndimboona vanhu anenge ari smart kana kuti chii kudhakwa here kana uri smart rinoramba kudhaka here kana kuti kana wakadhakwa hauone kuti wakasviba here kana kuti chii chinoitika tina ziendo out yekumwa vanhu kaka tingati iendo out yekumwa kanhu kaka kana tingati product hameno zvezvinoita maresults zvinoraimirana zvinonyatsoraimirana tsvina nekusadya ubva wadzimara wataka munhu yekuti haana pawa washaya pawa ubva wati kudhakirwa pa1 position muarea maunozikana ikozi futi kupa kana freedom of speech yekuti ningo chingozikana kunzi kana ukataura nhingi rafu munhu esanenge achingoti unokauraya ka ukaziya ka munhu kenhingi rikinaka varinoona totaura munhu rafu wekuti unenge uchitotaura chokwadi nemunhu ari fita anorwa akafa saka kana munhu atomudzirira cho unenge wakuona kunge ikapuma advantages amwaya zvimwe zvai zvokuti unonzwa munhu achitoti hanzi sauyo uda ndigeze ndiroitakini uda ndiende kupi ndigezere kuyozomo tozopidigudza futi statement yake kuti saka alright angada kugarira asingagezi munhu nekuti haana kwarida kuenda but tikadadzikadzika ti tikabvisa aukaoneka kako just 2 days mune anenge atoenda kutepi ega akutoona kuti but ndine tsvina saka neproblemu wane kuti akawanzonwirwa mumastreets medu umu akanwirwa ekufront ukada kutarisisa kabackdoor deal saka since kari kabackdoor deal munhu wese vakawanda vanhu just like kumwe wakatarisa bhebhi rakanyanga runodzimarana akandisi
uchitoa chidhakwa. Saka muchini wamuri pamuri paya muri kubackyard ikoko semaromwa semudoro semubrain semukaliba ndotanga ngoona kunge bhutsi yangu yakabvaruka zviri nane pane yako kuti wangu kuti uri bo ndongoona kunge shindairi apa pari wezi kupfuura chi poti ndogona kutanga ndikangozigetsa ndangodai so ndatosmart maybe dzato kuma4 kwakutodoko kwakutotonhora bara kudheni unopfeka chii bhachi rikunobvaridzira chii dost after papo rine tsvina aiwa kastatement kacho karipo kekuprotect I've been there but I have been in this deal kastatement kwake kanenge kachipromoteswa bhachi rine tsvina kanenge kachinzanzi mitombo rinane ndinaro rine tsvina iwo hauna hanzi rine tsvina bhachi rine tsvina saka apa zvinoita kuti bhachi rine tsvina hembe dzine tsvina magumbeze futi ava netsvina nemunhu wacho magumbeze nemunhu wacho saka kazhinji ukadota saka vese vakamwa doro vatime kutaura including inini asisina vemazera angu hapana achine mukadzi mudei hapana achine chinoitika nemukadzi unopera pawa of course chiri pa of course kana kuti unopera lavu haupere pawa rekunama mukadzi handati sisi wechidiki tinangoti 25 years to say 35 achipfuurire 36 37 ndo vamwe vacho most victim echi redoro redu through kuchipa kwaro nekungowanika social sale uto vanozvinonakidza kuona nemunhu wakamboona naye kuchikoro kwachidza primary. How do you feel patanga kuroana edhobho muri kana kuti kudiaspora meso munosimbisana venoka mukatimu yekuitonge makazvitanga kudhara meso tonge makazvarwa minazvo saka ndo zvinowanzoitika chiti saka iwo uri kuti pakuregererana pemukadzi wako iwo ya panyaya zvinoko kuti sevanhu vazhinji vasisina zvinosaunda boys zamo kadora kazhinji kanaya nekushaya mari kusupport kana kusaenda kubasa kuti ugare uri padheni usina uri kutamba handiti unobuda ndopauro unosangana nemaelda chi wojoina nditi wabuda kuseni kuma6 ka mafirst days ndogona kubuda ausire chimoko chi kwatobhuta zvinhu zvandaita ndogona mukatinenga mari yechingwa kuma6 kwacho handitombomuudza usiku wacho wandarara ndinayo ndine mari kana kuseni kwacho handibude nyumbomuudza kuti ndine mari kana kuti chii ndozodzoka mapasti 99 ndomupa mari yechingwa oni kubhaisa kunge kumujeni kunge kune chimoko kunge zvinhu kunge ndabuda unotsvaga chi mari of course ndakadhakwa zvangu iye achibva aitoka uproud chi kune dzimwe shamwari dzake because muno mugeto medu zvine zvakutomushoresa kubvira kona tukona pakuti kana akaudzwa neshamwari yake anogona kuti hashamwari kundiwanzira but still kotuvana kani tinopfuura kuchikoro tetokana nomakirango because togara musemuraini sezvimwe zvangu kuti kana papati kana pakazara vanhu vangonzi vekirangu ava vanotipedzera dora harinzwe unyimwa doro rakanaka saka mukadzi anenge achizvifila futi izvozvo kuti saka shasha ndaya ndakatositanira last number yemunyika iyi pabhavhu imona shasha yacho achitombokendenga rakakuisira mvura mubhavhu ukaisira mvura mubhavhu unobva buda bva wati kamogo paunobuda unotsvaga machisi kuzasi payapaya wasangana netimu chakachaya naelda timu yekuchapura voti handasiya vhati yangu handiti kuda kuwedza kuti ndida nogeza ubva wati onzwa elda akutotaura zvoti timuka muno vakadzi munozvigona ini ndota semusoja ndopinda inotonhora kuti handasiya vhati ichi yakuda kutotonhora anzi iwe handiti une mukadzi asi kuti anoboiriswa izondere anodzisa imwe mvura chimoko lavhu yechimoko toita ichitoenda mbichana usiku kusvika handisimoko kana chembawa ndonyengerera unopeta kutosofta chaiko chaiko manje usiku unenge wangoshandisa chibaba bhozi ndovanga pane panozonzi age manje yaelda neshamwari dzavo neyako zvine zvichirwa manje nelife yako yemudhini
unenge uchispoita zvawaudzwa naeuda kana kuti zvanga uchingoona euda kunge zvakapenga zvaaitira chimoko chake achingotaurawo general nyaya kuti azosvika kumba bva ndaona mukadzi ari kuona hake nigerian movie film yeuroyi apa iwo pori kutaura tunawezi toto mukadzi wako ajairodi wechidiki pamwe anga achitoona kubva kukisana ari kutoexpecta ndozvemuchaita iwo utosvika uri kumutaura kuti ndezveuroyi ari kugaya pamwe uri kutoseka ka wakutomuti sadzi rangu riri kupi zvisisina love zvanga achiona mutv zvaamboona zvichiitika panext door paatobva abva panext door ka aati mukadzi nemurume panext door kuta love ndikanonomiriro wangu murume chi tiite love shasha iri yakarohwa nehimalaya itori opposite zvese prime time yekuona tv yakupfuura shasha yakubatidza yakuplaya chi tafadzwa nyarara kumateni aranongwa nyama chete waiziya chiona manje chimoko pamwe chogombosimbisa kuti pamwe ndo zvinoitika mumadheni ndakamerizwa pamwe chimurume chidhakwa soso bed west shasha pairi kudzorwa nevamwe kunzi volume shasha yakuti pamwezi neadresi mangwana monazi shasha iri kunyara atiza 6 o'clock yaenda kunani Euda, irikutaura Euda aisimbokwanisa kutaura kuti chakuita zvisiri wrong. Euda ari to comfort. Ari to kuzori usajairiro. Sajairiro. Ndo zvaitoita nhingo wangu padheni. Turi ndataura Euda izvo ndakutoburisa ka 5 rand. Iyo akuburisa yavo pondo. Pamwe vakutokutaura monya ya but havasi kusovha nyaya yako. Vari kutoidhonora wese. Chimoko ndo chatosara chiri pamahwani. Zvakutonga tambopurana kuti nhasi tisakuita noise boss. Sendenda kuzoshout ndiri mupaseji zvacho manje zvasiyana chi kushaya kwangu kwemari kuya nekutadza kuzvimiririra ndega ndakusanganisira nevamwe moms amusi boy mimi moms kuti munofevhera mukadzi munofevhera chi zoti mwese padheni ka anzi mari atakagenesi nechimoko boss kana vakasira genesi ka vanhu vanenge vachiexpecta kuona ini nechimoko chitotosana chimoko chitoti unonetsana nechi nefamily yako saka from there chimoko chinoita chichipera love ndokuti achikazongoita vabereki vari mudhuze chikanonowataurira from bed to ways mipiri yacho ikaclaks kwamboya kwatezvara yanga yatoko kudhaya waona apa pamwe kwatezvari vakatonzwa vamwe vakatofa nako sezvo vakatofa vanhu kuti nembiri handendi nayo kwavo obva vasangana neshamwari yavo mubhava ndandine mukwashanyi last week paanoti munhu handi anofila kuti ndandada kutsemura mukwasha munzisirizvo akazotengera doro but zvaramoyo mavo vatozvinzwa kuti chii pane zvaangada kutaura iyo last week yacho rikubva yaenderana kuti mwana wakamba yaita kuti ndakamamiswa aka yakadhakwa bvangu ridoti ndipapo chidhakwa chiyacha saka izvi sezvo zvambofa wakazviona kana uchiramba uchinwa chete anodzimara pakuenda ende unozotongoyoka chikorobho mvura yarasika ndakambonzwa mwaka ndiyo mino kusakabvunza kwechene kuti waifanira kurifoma wakanonoka kurifoma but still hapana kunonoka bhozi hapana ina ndoona unge